kupa kunefara kuna kugamchira kupa kunefara wakuchema chinema sana ndakufanei Mishi. Dambudziko rako nderei nai uchemei kuratidza kunge ameno chii zviri kutora nzvimbo chii Meno wangu akaoma sister. hapana pakambonakira upenyu haunotooma zvekuti tosvika pakuchema zvaro chii taurire aiwa ukasazvisunungura ka ndopaunogara uchichema ndopaunozofunga zvisiri izvo munhu taura kana ndichikwanisa kukubatsirawo ndokubatsira handisi kuti ndokwanisa zvese nyaya yako iri papi zvandokwanisawo ndokwanisa semunhu handizoshayiwo zvishoma zvandokwanisa kukubatsira nazvo kozi unga uchichema wakagara apapa do you know kuti varume vanenge vachipfuura nerodhi they can use advantage yekuti uri pasituation yakaoma iwe uri kubva kupi chaiko chaiko Andiri paningini. taura zvine munin'angu unoza sunungukirwa kanoona munhukadzi wakaita sewe uchimutsanangurira dambudziko haikuna kubvowanyanyotratidza kunge meno upenyu hwako hwatonyanyotsimbiririrwa nedombo kudai chii chaizvo zvikunyatsonetsa Sister. So pane kwanda ndichichengetwawo. Vanhu vangu vachindichengeta mai vepo ndo vangu vachindichengeta semwana wavo. Mai vepo wanga usiri kushanda Ndakasvika ipapo ndichitsvaga basa but mai vepo ndo vakabva vanditi vangondidzidza situation yangu nekuti handina vabereki vangonditorawo semwana wavo. Saka pandazotiza ipapo nyaya yekuti baba vepo vangu vakundita vachindibata chibharo. vakuteerera nyaya dzedu saka zviri nani tinotaurira handi hako tinotaurira nyaya dzedu chii hande munin'angu ende wabva waita life ndiri kutobva kuchina chamadzimai chete ndikuona maakaaakuenaka varega unongozobasa kumaika unakutokangaza munin'angu ndatofara vamedu takaberekwa musikana wavo vakomana apo utonasa kuti kagedzi kacho unoona kukuwara ausashandisike usashandisike handi uri sefi handi unonditaurira nyaya yako munin'angu pasina vanhu upona chiko aiwa kagedza kanatsa kutsika unogona kudonha pane zvakangoitirwa kwandogara kuhideout akuwande vanhu hakuna zvivanhu zvezvekuti pamwe unozotya kuti kana kuti feel free pinda natsa kutsika unominyuka kuda ndokumba kwenyu kwatirenda saka iwo wamboitwa ndoramba ndichiuya here kumba kwenyu here handei unozviondera nai Mishi handi ndoda kuzama kurerutsa mutoro kukuremera handei ndakutyaini kuti ndekupi kwatiri uchityei handei apa une nzara handei ndinokutsvagira samtikuakuwane aiwa ndaguta hangu chiregedzai ndaguta saka mwana waari kufunga kuti ndikamutini mina ndingokutsanangura nyaya yangu panapa aiwa ndine washani manje aizowomi ndeida kutotsanangura nyaya yako ndishiwacha zvangu tatosvika less than meters kunditsa kuti nditsanangure nyaya yacho mukumba kwenyu tichiitira vanhu uzoti vanhu unozonzwadza nyaya dzakutaurwa nekumwe kusiri aiwa chirege yangu tiende aiwa nemedeni mwana tasvika aiwa inini ona upona chini
kana paine dzimba dzakadai so handei uchaiona tasvika satidaro kani wazonzi wapona ndangokuona ndichida kukubatsira uzosula sei unongonditsanangurira dambudziko rako kana ndine zvandokwanisa kupa waendako kana naireduwe ndingazive kuti uri kudei munonamata ndakuti ndiri kubva kuafm kuchina wani ndinonamata paafm apa nditori mudikonesi papo kungonoti mai gushungu hapana asingandizivi makaroorwa asiti murume wangu anoshandira abroad hapana asingatongondibvuriwa onoti mai gushungu paafm pa pano ndopamushandangobudawo ndichimhanya munin'ina wangu ukada kuona zvinhu zvacho kugara wega here ndakanonoka kudzoka kwandakadaenda kunohodha madomasuko saka ndauzoti china chazobudirira kuitwa nhasi chachinzako ndopanabva ndangotega ndingomhanya ungonomba macho apana achitoitachi washenga ndati ndiwachemabhamuvi mvura iri kunetsa kuno magetsi munin'ina wangu saka zvinhu zvacho mira ndimboti wadzei chiwane kugara wazviona kuti ndomba masisi wako haidzawo musikana kugara ako mino unoona chii zvazvinoita upenyu mutoro paunonzwa zvakati akaimba kuti upenyu mudzororo ainanesa pa chii chiri kunyanyaudzisa ngabva tange mutonge here anobereka bhegi mbasa zvimemedzere izvoko unoona chii vanangu muno nokunditya kuti kudanda kuba chitupa changu ichi nerenga munino pano ndopame kushungwa pano unobva kuurongwe ndokumusha kwedu makore uku tinenge tisijao mutare mukoragere munotaurei ndetitaura chikore makadini ndiri hango chiwa zvinoita kunge zvinokonekta ndo mutupo wangu ufunge zvakaunino ende mwari vane chinangwa ndosaka veve vanga vachitauta nharo dzekudzorera mwoyo wangu wangu vachingondirambira kuti aiwa mwana uyu samtaige achenda murera chiwa tingapedze nguva nini chii changa chichikuchemedza asi unangu ana nhasi ndoti ndikangodzosa kanonzi kachii kako sori chirungu chinonditinetsei kako kakufunga kuti pandakungoona wakagara baibai chichema murodhira mwoyo wangu uri kuti mwana uyu asi kuti anga atombofunga zvisungire tauriye zvamunoona ndototi sisi zvamunoona sisi kwandabva kunomira musha baba ipamba pandaichigara vange vakuita katsika kakuda kundipindira vachindibata chibharo asi mai vepo vakanga vanditambira zvakanaka pamba pandakasvika ndichitsvaga basa ndichitsvaga basa kudaro mai vepo pandavatsanangura situation yangu nenyaya kuti ini mai vangu vakashaya vashaya kudaro ndakazotanga kutambura zvakanyanya ndikazoenda kunogara nambuya vangu tikazotadzawo kuwirirana saka pandakabva pambuya vangu ndopandakazosvika manje pamba apa ndichitsvaga basa ndadirect kuone umwe mukomana akangondidzodzisa inzi V11 saka zvadaro ndipo pandakatambirwa pamba apa mai vepo vakatonditi mwanangu ndanzwa tsitsi nesituation yako vakanga vaine mwana wainzi Mishi akanga abvawo kushaya saka vakabva vangofila kuti ndareplace ari mwana wamwe uyo anonzi Mishi
saka bata togara zvakanaka mufunge ndakagara zvakanaka handidi kunyepa Mwari vanonditonga asi baba vandivo vazongoitawo muedzo saka ndakaona kuti alright baba vavo zvavandibata chibharo kudai vacharamba vachizviita munopaona. Saka ivo mina mudzimai wacho wakanga wamuzivisa kuti ndozviri kuita murume wake? Maxine ndopayaitika nyaya iyi ndopandaudza amai kuti ndozviri kuitika vana wokufara nazvo saka inini ndazoona kuti vanhu vange vangonesana nekuda kwangu plus kuti ndirambe ndichigarisana navo ndiri mwana wavo ndaona kuti ndingazovaremedza kuti vanenge vangonditarisa vachirangarira pamwe ndakashaya murume navo saka ndaona kuti pamwe inini kwandiri handizozvitorei mushe uye nekuti ndimai vandanga ndadawo nemwoyo wese vandidawo nemwoyo wese ndangoona kuti handisida kuvaremedza rega ndingoenda zvangu ndomabvira andaita pamba. Asi ukona vanhurume zvanga ndichakuudza pai pandakuona kurodhi kuti ukachema parodhi varume vese vachikuona vanhurume vanoshandisa advantage. Inga uri panguva yakaoma vedu we ubva watongoita lapi muninwangu saka iwo ungasununguka ako kugara nini hapana apo chinoedza bankuru vako vanouyangana pakrismasi kana kuruza mabasa ekunze munhu auye pese pese togara zvedu ndokutsvagirwa kabhizinesi kekuita se kekusamiti ini muno munhu ndinototengesa haina kuti baba ndototengesa nokama ukona kuti inobva tobva kuzvikoro torarama handizoshaisisiemiriyo bankuru vako vanotumira zvavo ati havazotumire neye twese twandenge ndichita se ndichinga saka nyaya iripo ndeyekuti nyaya toramba tichitengesa pane imwe mari yavari kutumira musungu saka ndoramba ndichita se titowedze stafu yedu saka kunoti ini muri munhu webusiness munhukadzika dzidzisa maoko ako kutara kushanda kana nekwaunozowana murume wako hazvikunesi muri munhu webusiness ininika saka bankuru vakatumira mari toenda tonohodha kana ukada kuti titengesa tichifamba ukada kuti titsvage kumwe kunhu kwatinoenda kunogara tichitengesa izvi zvakwauri munyini wangu pati zvinhu zvatoda tinozotitwanei kuita sei theniwo kana wazenge wasimukirawo wozongokwanisa hako kana wakukwanisa kuti ike zvinege ndichitsvagawo pangu pekugara feel free munin'ina wangu munozoti chii nekuti inini ndina mbuya wangu andakasiya kumazowe saka ndii nchida kuti ndinge ndichivachengetawo sambuya vakakuchengeta izvozvo ndotonetsikana kuti pamwe vanenge vachidyei because pandandakavasiya zvinhu zvavo zvakawaomera ndinomberawo kunyatsonzwisisa mati ndigare nemi zviri kwauri munin'ina wangu inini ndiri kutoda kuti kubatsira nemwoyo wese munin'ina wangu chandadya chiri icho chowodya simuka usazvinetsako simuka aiwa simuka usazvinetsa ufanye mushungurudika ini ndehope ndoti dzandinadzo chese wape kudya uri mumbori raiti dumbu rangu harinaro kusununguka unongopinda unge mudanga remombe kudaro ndakazopisa mari yangu iyi yakasara balance uzonipatikana wabara nakupa $30 pandakazoda kudzoka kwati uri kumwedzi $30 maronza mangai usataure izvozvo haikunoda kundita munhu akashata iwewe aiwa hapana kuta munhu akashata hapana kuta munhu akashata aiwa unozoti pane zvimwe zvinhu izvezvi ndikubva kucheche kuya kumashoiri yangu unoda kundibvisa pamberi pamwari handiti iyo shakwari nguva yese yekutotambisa iyo kutowasta time dai tatotanga panapa kumashoiri hapana kuti panzime kuta sei aiwa usingade ndipe ushu aiwa no
unosvika mba uchingopinda uchingotanga ungotanga uchingodii zvinoziva kana basa rese. Shamwari ndakatoomerwa basa unoti ndidii kuti titopinde aiwa haikona zvimwe zvinhu ka zvokuti ndizonzi panapa inini ndasungirwa medha pamba pangu panapa ndinoziva panogara banga rangu ndoziva panogara chichangu chanda kuita wasa saka uda ndite sepa mari yangu aiwa mari yako imbotozotaura kana vaenzera sisipo shamwari safunga dzitengeseka tendakadzapa ini ndechitoziva kuti mune mitozo zvamunei tenge tichitokakuleta kusandibata zvinharo nokukwadza ndonzi zviizoivo kuti tindezvanichikunewe usandidonze zvinharo kunokukwadza wakutoenda mumba mune vaenzi unotite semba mune vaenzi unotite semba mune vaenzi ndokujairira mani wasauya 7-8 ati utingochiripo here pabhawa pasimba pabhawa nenziripo iwewe ndakadzoka panapa ndakakushaya mahwana ako mahwire makajaira kuda kudya mari maripi kwawewe ndinge ndiripo anda kuti ndirofona ndati ndikudzoka na 8 ukasafona na 8 ndikudzoka voice pass volume ndikudzoka na 8 mari mwana wachati ndazvonzwa chakanasi ndironzi miyedzo chaiyo pasi nokudenga miyedzo inokunda nyoka yakaedza eva jesus komatomuka ane pachazororeke teerera nyaya dzekampanaka kanotopengawo zvakwaka kamupereta mari komamuru saka anonetsera unoziva chii zvazvinoita mulaifi unofanira kungoshandisa zvaunenge una zvokuti wane mari dzimwe dzingwa panenge uchiida uchinisa unoti panapa zvakaonaka sometimes ungoshandisawo zvimwe zvaunenge unoti take a risk anopereta mari yako unoshayisa mufaro miedzo so ene ndotoziva kuti pese pandobvira kuchiva andikadzosangana nemiedzo amena kuti chii mwari we amena ndokunamata kwacho here kana kuti zvaungoona saka pese pamunobva kuchina munosangana nemiedzo hausanyanyonetseka nezvazvo zvavomupanaunga handisi kunetseka hangu kungoti ndandangokutyirei kuti anganenge angakuita violence kuda kuchikidzira tuwasha tweuko sisa kanyange asi munonyatsoita nezvena isisi uye panapa panogara vanhu vakawanda sei panapa ndikungonzwa mavoice akawanda wanda inini ndakudzwa kuti ndinotengesa uchazonyanya zvinzisa nekufamba kwangu urava kuti munoita nezvei au zvizhinji uchazvinzisa nofamba kwangu ndingapedza nguva kukutsanangurira vanhu aiwa pane vasikana vanotogara munext but vawanzowani izvezvi vatobuda saka noiziva nguva uchinzwa ende vasikana ivavo zvavo but handina hangu naunao handikuona kuti pana kana tomboya padoo asi panogara vanhukadzi chete panapa not exactly zvekutodaro titori nemacouples but panhu pekungoti pado as you like ukada kunamata ita zvamwari kuona chii panapa hapana vamainda mabhizinesi emunhu pado as you like titori nemafundisi titori nemacouples titori sex worker titori iwe unongoita zvinhu kokuitira panguva iyoyo zvinenge zvichifadza nyama yako pane machi masex worker tiri panapa panonzi do as you like it kana chi do as you like ka iwewo kana kadangomuka ukagadzika bhaibheri rako apa wakati unomwa 7 mhanda zako no one can ask you sakunoti panapa pamvengevhenge ezomugero ukada kuti pakuitire pamvengevhenge panoita ukada kuti pakuitire pechikristu panoita iwewo zvinongoenda kuti iwewe spiriti yako nepfungwa dzako zvinokutonga usvika bata musanyanyogaya yakawanda aparove vanhu apaitwe sei rendi chete nenguva panapa hapana bhizinesi risina fambi kana ukada kuti amari vanhu aunoita ende haurambidzo kumaketa zvaunoda it's your own choice kada kutengesa madora kada kutengesa chii kana ungozvitengesa ivo zvaunenge unoda kuita
panapa sazvinetsi anyanyo svisikana kuti hanzi saka zvandagara panapa ndicharara sei chaita sei usanyanyondinetsa zvakomino panapa ende hapana nokubvunza kuti zvauri kuita kana kuti wapfeka izvo hazvipfekerei imi munopfeka yawanzwa kudai uri kusunungukira pamwiri wako zvaungonzoda kuita nenguva iyoyo chiri tese